What's good, you guys? Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So you guys, today I'm here with the story of CHILLMASTER. Pane musikana akaimba kushow ya CHILLMASTER achichema guys. Aiwa musikana akazvifarisa. Pamwe akatanga akadhakwa chichi ndo zvinoratidza kudhakwa, but musikana akati iye she was going through a heartbreak. Chichi musikana anga damburwa vhumburwa moyo. So CHILLMASTER came on akati kune vanomuziva musikana uyu ndiri kumutsvaga, ndiri kuda kumupawo 500 US yake for expressing kuti munhu anonyatsofarira CHILLMASTER nemoyo wese, and maimbira akaita aiwa akafadza CHILLMASTER kuratidza kuti aiwa CHILLMASTER basa ari kuenda mberi. So this girl finally met CHILLMASTER akapiwa 500 USD yake cash guys, akaibudisa pakamera achiratidza kuti aiwa cash akatoipiwa akaibata, and CHILLMASTER was accompanied by Japreza. Saka musikana uyu akaita rombo rakanaka rekuona CHILLMASTER obva aona Japreza zvekare, and yeah, I really hope this girl was very happy. Heartbreaky, aiwa, it is worth it. Opiwa 500 years pamusoro, oona futi ma-celebrities achitaura newo padhuze, aiwa zvakafamba zvemusikana. So I just want to say congratulations to CHILLMASTER, like he's been doing the most of late. Aratidza kuti mukomana aiwa zvinhu zviri kufamba. If you track down history ya CHILLMASTER, back then pane this other interview yake yandakatomboona back then zvisati zvanyatsofamba, ya zvairatidza kuti zvinhu zvichiri down, achitaura iye achiti yeah, things are changing, but for now I can see kuti yeah, pane huge change. Mukomana mari dzikuratidza kuti dzakufamba ane zvakamboitika pakati apa zvekutsika munhu, tsaona yakaitika yakashatisisa, and I'm really glad kuti mukomana bounced back, because after such a scenario mumwe munhu anobva atoenda down zvekutoti career yake obva enda musango, but CHILLMASTER took it as a test, akaramba achishinga achibuditsa music yake, and he kept on being consistent, and yeah, zvinhu zvakaramba zvichifamba zvakanaka. So CHILLMASTER is doing the most. CHILLMASTER munhu ari kubuditsa manguma. CHILLMASTER, like I think for this year tingatoti he's fully booked. Tikatarisa mashows aari kuita, tikatarisa show chat yake, tingatoti mukomana ari fully booked. Vanhu vazhinji they're really listening to CHILLMASTER music, and funga kuti kuna ari muZimbabwe asingazivi CHILLMASTER, asinganzwe music ya CHILLMASTER. Most people here in Zimbabwe, they listen to CHILLMASTER, and he's doing the most guys, he's doing the most. So tinongomupa maruva ake CHILLMASTER achiri kurama, and also for giving back to the community. Kupa kwakaita musikana ye500 US, it's giving back to the community. Vashoma vanoti vakwira up there vanozorangarira kuti kune mafans vazhinji, vamwe vanenge vatozvikangano vakudya mari dzavo vega, but mafans ndi anenge akakukwidzai kumusoro akaita kuti zvinhu zvifaye. So giving back to your fans, giving back to the community, it's such it shows iwo personality yako, character yako, munhu zvauri, ne also it shows kuti uri munhu anorangarira kwaakabva back then, uri munhu wekuti yeah, if you get a chance yekukwira paladder, you can still turn back and help others vasara kuzasi. So CHILLMASTER is showing that. CHILLMASTER is showing gratitude kumafans ake, aruratidza kuti aiwa ndinotenda nekundikwiridzira kwamunei muchiita, muchimba masong hangu, muchindifarira. Yeah, he's just being appreciative. So yeah, more hands to CHILLMASTER. We just say more songs, more grace, more success. Tinongoti aiwa ngazviende mberi. Thank you so much guys for watching. Make sure you like, comment and subscribe. Comment down below guys, what do you think about this lady who cried kwa CHILLMASTER guys? Vamwe akatanga akadhakwa, but musikana akati handimwe guys, ndantori soba.